kana kuchangamira. Hana sekuru kwazuwai. Mukwaza changamira tikwazuwai changamire. Hazi nawo matare ekwenyuka mukufamba? Ndimika munofamba. Kuti ramunochemera ribude pachena. Muri koma chembere. Changamira wangu. Jezuzo. Ndiro tati nguru. Tokwa saka changamira. Waganda chikana dzira matendo. Ndikati iro kamwe kuyondedza. Aiwa chitenda chimi changamirika. Tuisa manje kamwe kweguru. Aiwa, chotenda changamira. Handi ndotenda kutsikwa nemi wazukuru. Pachipamwe changamira. Pachipamwe. Tadzoka zvakare. Nemako. Zvaitika paika. Zvaitika pai ndezvekuti amakuwa ndinawo handiti imi mikandima nditi mhanya kuno kune guhwa masikati patana katatu kubvuwa zvichidza kuti ndine makumba. Ini pandabata yangu pandazvitaura kuti ini ndine makumba. Ako tasangana. Wasangane? Tasangana. Makumba mumwe anonakidza. Makumba enyu anonakidza. Ndiro changamira kutsikwa. Hanza watotenda wokutsikwa kana mukanya. Aiwa. Tinotenda changamira. Tinotenda. Ndiyo imhuri yabva kuchiweshe. Pandanga ndamboshanya pasvika shoko rekuti kune mhuri ine matambudziko. Ndakati nditorowo mudare machangamire shumba. Imi ndokunzwa shoko riye mukabva mati aiwa kana vachikwanisa sekutaura kwavari kuita ngavafuzukidze vasvike. Ndo mhuri yacho yasvika ichangamire. Uchataura ndine pangu pandandatoringidza. Nemunyendo wendaringidza Tinotenda. Ndichiringidza iwe nayo mwana iwe uri chinyevo apweri vari pano. Hanzi muri chikuyuma muri. Ndiri muprofita anga achingofanira kuteka idzo udare saka. Iwe ndiwe muprofita wanga panoteka idzo udare. Totenda. Watigonera watofanira kutibatsira. Totenda seko. Kawanga uri ikoko wafanira kutibatsira watigonera. Totenda seko. Asi pani chakunyandura mwana. Hanzi ndinotenda wasesekedza dare kwanga uri ikoko nasekuru. Asi pandichataura newe kana pandichakunyandura mwanangu. Tizikugona kuti zvakanaka. Zvikugona kufamba zvakanaka. Asi watibatsiridzawo. Asi ndinotenda chose sekuru wati ndinotenda chose watibatsiridzawo. Mhuri isati yaungana kudai. Mhuri isati yaungana saizvozvi. Ndivagonesa chose. Uye wagona chose. Totenda seko. Muromo atidembanisa muromo pamwe. Hanzi kudya zvogunwa hatidi. Zvanzi zvoto zvine zera. Hana sekuru zvinonzi aiwaka zvoto zvine zera kana vakati zvoto zvine zera. Sekuru wangu handingainzane navo. Ndine pandogumirawo sekuru wangu pane pavanoziva kusvika. Ndinotenda ndavauya. Hanzi ndinotenda chose ndine mufaro wekuti wauya. Wasesekedza mhuri. Wafamba nemhuri. Ukasesekedza kusvika pawasvika nhasi. Ukafamba nayo kusvika pawasvikawo nhasi. Ndinotenda chose. Hanzi aiwa ndinotenda chose. Handina chandinoshora pane zvawaita. Hanzi handina chandoshora pane zvawaita. Asi ndinotenda. Asi hanzi ndinotenda. Totenda seko. Mapanzwa. Hanzi mapanzwa. Totenda. Handinotenda hangu. Hanzi ndinase kundotenda zvangu. Totenda. Hanzi asi mukati medzinza randiunganira. Mukati medzinza raungana. Chidimbu. Hanzi tinodambura nepakati. Cherudzi. Vanhu vari kuitirwa mabasa akaipa. Vanhu vari kuitirwa mabasa akaipa. Todambura zvine pakati. Todambura zvetogura nepakati.
vanhu vaungana vachiita sevauyi kuzoteerera mazwi nemashoko achataurwa nasekuru pamusoro pemusha uyu. Muridzi wemusha pakati penyu mose ndiani? Ndoakamirira baba inopwenzera pedyo muzuru andichakuona manje. Alright. Endera pakatapa. Wewe marume. Wati mugare baba. Mwanga Mwana. Oh. Enda. Mudziwa mukagara. Ivi akachigara kadaro. Ndiwo uyo akatungamirira mhuri. Sababu wemhuri. Ndinotenda ini ndinoira shumba kandachigara. Unonizwa. Uri mushavasha indinoira shumba. Kunzi uri mushavasha sandi mutupo indi ndinoira shumba. Zvandinoira shumba mukati memhuri dzako maita dzudzu riri mukati memusha wako. Vana sikana havachagoni kuvaka dzimba dzinoita chingai. kana kuiti Vana komama havachavambi chinooneka mukati memaoko avo. Ndondwandori vako vana mukati memusha mune munhu akanopfudziva ndevamwe vakamwarira kare vakamarira vakafa kare. Asi nhasi kwaita vapenyu vari kutekaidza ngozi nezvikwambo kuvapweri kuti zviwanise. Asi tinawo urombo mwanako, tinawo pai urombo mwanako. Sori kwasori mama mbozvaonawo ere mazima? Hatinawo mune warimoka warimoka zvine kunasa ngozi kuiripa muno matigere muno ndo matinavo vanhu vacho vaita sevanoperekedza kuti rikaiti mbononzwa asi handidionzwekwa aine handidi kutese imatava angu makuru handidi kunzwika kwata zvokuda kuya uchindinzwa zvikwadi unondinzwa matama angu iwe zvawamanzwa matama wambomapanga wamapanga vadii vanhu ivako vati hemen vari kumaziva ndosaka vambouyawo kwamuri momboatsika-tsika zvavari vanhu vechikadzi zvavari vanhu vechikadzi wani zvavari vanhu vechikadzi wani asi vatevera nai vedwi hanzi vavabata here kwamambenge muchibata basa kuti avo vati chii vanongedzerwa ndinofana kuti wanongedzera futi zvakare tiedze kuramba tichishongorosa ruvara rwavo munoti wakapfeka mai vari pamoti rwarwavo moti vapichangani vari baba moti ruvara rwavo munoti kudi uruvara rwavo rwakapfeka moti kana muchidaidzai pazvamuntaura moti kudi rwejuzi rwakapfeka moti rungonemakawanda mune mavara hamuna kurirevai chimbofamba ndosakadakudzai hamuna kureva here mubvunzo wongu kwete ndomubvunzo wepano
Tinopariwa sekuru papo. Oya. Pamberi pacho tichidarika ipapo mvura ipapo hamuna upariwa. Hapana kuriwa sekuru. Zvokwadi. Mukabva mati matsikira zvokutsika-tsika. Ani mabva mangoitsika-tsika nyaya yacho iwe. Pangotsikwa-tsikwa padoko-doko senge tanga tiri mudambudziko sekuru. Indi ndikakutaurira kuti watibatsira uri. Asi pawatsika-tsika ko chatanga kuita musoro uteme changu chachi. Ndosaka tauya kuna sekuru. Idzodzo. Indi dambudziko. Vana mbuya. Asekuru. Ndotanga nemi imiyai mamatidaira chacho. Ndozvinhu zvandinoda. Gwenzi munoriziva? Anzi mushonga munoziya? Handiuzivi. Mukanzi makatemerwa nyira pamuri apa munozomwa? Ndakupira ndatemerwa nyira. Tinonamata. Ndikadziona munoita sei? Kana ndikakumwisai muteye munoita sei? Noisa izvi pamwe ndakatemerwa ndiri mudiki handinambobvira ndatemerwa ndakura kana. Kana makura kana musina kukura mukanga ziri pamuri munoita sei? Idzo nyora dzacho dzinenge dzichirevera. Ngaende kutaurirei zviri pano. Mukanga matemerwa mavhu pamutemerwa nyura yevapenyu zvinodzoka zvakangodara hazvizvi zvakachinja. Arikuwedzwa? Ndinokupanzwa ini. Anzi nasekuru mukatemerwa nyora imi matemerwa. Ngandikabwiri nawo. Nevapenyu rinodzoka rakaita seizvozvo sekutemerwa kwamakaitwa nyora idzodzo dzinoshanda mashandiro adzakatemerwa dzinzi dziiti. Ndakatemerwa ndiri mudiki. Sekuru achataura nemi. Pano pane vari kupoterwa. Pane vari kupoterwa. Anzi pane vari kupoterwa ere kana kuti vari kusvikirwa kana kuti vari vane mhepo dziri kusvika pavari. Mwacho nditori ndakatovatadza zvo. Vari kuwana mhepo varipo. Ndakatovatarisa zvo. Zvino kana ndakavatarisa ngavakwenderei. Anzi svikai pedyo vanhu vakaita seivavo. Uyai vasikana. Pane vairohwa kwete vari kurohwa izvezvi. Mirai wamuchinayo Baba suke mugare kana kwa. wawa ngavaswedero. Watatu. Kwamai makauya. Mbizengo wani suku hiyo. Satu bizansi makoni. Regai zviite zvitipo zvakatika tisipo. Tatisipo kai. Tofanira kuziva ndizve. Iwe ungoripo kai. Indi handisipo. Zvandandisipo ndofana kuzviona kuzvinazvione. Handiwangoita zvokuona. Indisipo. Zvino ndakufana kuonawo ndiko. Mboonawo kuti zvokwadi ndozviripo. Handizve. Handizvo hazviitika. Ndiwongozviona. Semaonero ako aungochiita. Totara kuonawo isusu.
kuti zvazvifamba sei. Sezvongochiona isu tisipo. Kuendera kuno muzokuna. Ansindi hakuna chipacho kakugara nechipadhuza. Zvisaiti zvamakapedza. Zvavanenge watova mugere naye muzokuna. Vose vauya apa bvisai zvenyuma yeteni. Kuendera. Swerere padhuze. Zvavanenge watova mugere. Donza. Ndimani makagara pamwana? Ndiani? Inotirevera tizive zvino mukaramba makavata manje tichazivi. Tichazive. Idoritaurire kuti mindimani. Tigone kuziva kuti makavingei pamwana uye zvomuri kudei. Ndime ani. Ndime ani. Ambaye chinami donzo nyiri party pay ndandari party pay. Ndime ani. Kaona mbona. Ndime ani. Izai manja. Tinzozi ndiani. Tirevedzei kuti ini ndimani. Uyezvo zviri kunetsa zvacho zvogadzirwa sei. Taurai zvindakamira. Taurai kuti chimbisira mukuti nuke. Izvo mishonga yakazara musoro. Ngamaunganidzana. Alright. Izvo zvinodandi kutanga. Titaurirei katinzwa.
ufamba sei? Titaurei tinzwa tofamba sei? Iwe ndiwani wagara ipapo? Ndiwani iwe? Ndiwani wagara ipapo? Chimbidzai kutaura ndimi wanani? Chenyi icho chamusingatauri chakadini? Ndimwanani? Munodei pavana ivava? Chii chamuna? Chekuti munojaira kuzogara pavanasikana? Pavanasikana basi. Chimbisai kureva toziva kuti munodei. Modei chii chamunoda pavanava? Kana iri mhaka inoripo, chii chamunoda? Muri kuvatambudzei? Muri kuvatambudzei? Chimbisai kutaura tinzwa kuti muri kuti uri. Makambonzwa ere zvinzi pane munhu akafudzwa? Asi makambonzwa ere kuti pachinzi pane munhu akaurayiwa? Makambozvinzwa ere? Ndiri kutaura nevanhu muno. Kare ere kana kuti izvozvo? Kuurayiwa. Makazviona? Saka vakurutauraika makaona. Zvinhu izvo zvingazvibatira pamwana uyu. Ndidairiye hangu. Mwana akashaya mai manje. Ndati munhu akaurayiwa. Handina kutaura munhu akapondwa. Kana munhu akangofawo zvake. Mwana akafamba aitofa achitaura kuti ndaurayiwa. Nani? Akadoma mazita evanhu Taurairwa. mumusha. Bosuya aitaura kuti ini ndakafa kudhara ndine 3 months dzemimba. Asununguka mimba yakasununguka neoperation. Akati ndakaurayiwa ndine 3 months apa ndakafa kare ndichitunha. Vanhu vandakavo vakandiuraya rege ndivanongedze. Abva anongedza. Abva azofa. Makaita sei navo vanhu ivo vakauraya? Hapana, takambotsvaga mapostori akauyawo akarovera huko. Vakati ndikuda kumutsana. Momba hadzifudzwi nemazita. Alright. Tamboenda kwasekuru tikanzi tiite sei? Kwasekuru chete. Tibatsirika, hatina kubatsirika nokuti uyo anga atofa nokuti ava havana kuzomira kudonha. Sekuru wacho hatina kutovaona. Izvo zvandiri kuona pamwana ndosaka ndabvunza kuti ndiani akaurayiwa. Muning'ina weyeyo. Zvino idzudzoka mukati memushanasi. Kudzudza. Idzudzo iro mukati memusha. Muri kuti zvinosvikepi zvinhu zvakadaro? Muri kuti zvinosvika kupi? Mumusha mune ngozi dzakakurisa. Haisiyo ngozi imwe chete. Umwe nemumwe anoitwa kepana. Kuno vanhu vari kubudirwa nezvinhu izvi.
mumwe nemumwe ane zvake, mumwe nemumwe ane ngozi yekwake, mumwe nemumwe anoti ndinhinga anotiroya. Vanhu vapera vanhu mukati memusha wenyu, wapera vanhu mukati memusha wanu. Ko hamuzvitsvake ngei? Rakarehwa wani makare kuti gadzirisai ngozi iri mukati memusha yemukadzi mukuru futi. Aiwe muroorwa mukati memusha wenyu, ngenyi musina mukadzisina zvinhu zvake? Ndobva wanyarara here wasina kuziya wataura? Ndobva waenda here wasina kutaura kuti ngozi iri mukati memusha inoda kuitiwa? Ngenyi wasina kuitiwa? Ana baba vari kuna baba vangu vechikuru vasara. Saka nhasi wasarire kurwara kwani? Kurwara kwokuti nhasi vakuda kufa mangwana omuka. Hanzvadzi yababa akaseka. Atete agogo zviri kunzi muroorwa mushamini vasike pakutaura nasekuru. Amene anomuri kandidatadza kutsvaka. Vasara chinyasisana wandizwe. Pane ngozi inomuka munhu upenyu. Ndiri kutaura kuti mune muroorwa mukati memusha akadzama. Zvinhu zvake hazvina kuenda kumudzi. Ziva uperi kupirike mandari. Kwanzi nasekuru, ndiri kutaura kuti mune muroorwa mukati memusha. Ndichireva ari muroora, handiti ndio muroorwa. Muroora akadzama zvinhu zvake zvikatsakatikira mukati memusha wenyu. Hamuna kumborinzwa here nhau iyi? Zvino saka muchaita sei? Muchaita sei? Hanzi muchaita sei? Edzai kusununguka mutaure zvakakwana. Bvunzai mhepo dzenyu dzimwe ya. Vese vari vatatu. Hanzi bvunzai mhepo idzi munzwe kuti zvofambiswa sei? Mudaira kuti iwe une mhembo. Wodaira kuti ini ndinosvikirwa. Wodaira kuti ini ndinoziva zvose. Zvose hazviso zvaunoziva. Hanzi zvose hazviso zvamungaziva. Bvunzai mhepo dzenyu dziripo idzi. Bvunzai vazukuru, sunungukai kubvunza. Bvunzai mhepo dzenyu idzi. Ndiwani we? Hey, ndiwani? Hey, ndiwani we? Ndiwani we? Hey, ndiwani we? Bvunzai mumwe akavata iwe, ndiwani we? Hey, ndiwani we? Iwe, ndiwani we? Iwe, ndiwani we? Auya nehuro iko. Akazara nehuro. Ndiwani wewe? Iwe. Ataure vanzwi munzwise. Iwe ndiwani we? Uri kuda chiko iwe? Uri kudei? Kudei? Iwe kudei? Uri kudei? Iwe, ndiwani? Taura ka? Taura, ndiwani wewe kudei? Hanzi musamubvunza akasara nehuro we. Iwe, ndiwani? Ndorekera kumubvunza sei? Iwe, ndiwani we? Ndiwani? Uri kudei wewe? Wakatadzirwei? Hatisi kuziva ndiwani. Ndiwani? Taura ndiwani? Taura. Iwe ndiwani? Taura tinzi. Big Five ndiani anzi Big Five? Andi maboga mashanu semuzi. Ndiani? Maboga mashanu. Ndiwani taura mazita ndiwani? Wakudei? Mashanu ndatoda kunzwa. Big Five mura. Taura ndiwani? Big Five ndiani? Five ndiani? Taura verenga. Pana Jane. Jose. Pana Jose apa paita era. Pana na Jose vavira hatisi kuziva. Aiwa ini mukadzi mukuru. Jose mukuru.
Ndobuko Joshua. Ini Oh, okay. Oza. Mumwe ndi 3 ndiani? Yani? Kadi. Lokadia. Ndobi Lokadia. Hawapo. Mumwe ndiani? Priscilla. Ndobi. Asara futi. Mumwe ndiani futi? Tongai. Tongai mumzia. Ndobi. Muningi no yasa. Asara futi. Saka 4 asara. Kwangu ya Wasara which 5 atata mu. ato. Atawa. Kazi Priscilla, Tongai, Jane, Josie, nani? Lokadia. Saka muri kudei pamugese. Ani nani wamuna kusvika? Watatu wasara ndanani? Taurayo, watatu wasara ndanani? Isusu hatina kunzwa. Ndanani? Taura tinzo. Poshia. Poshia ndobi. Nani futi mumwe? Chipo. Chipo ndobi. Nani futi mumwe? Eve ndobi. Muri kuvadia. Mota yavo ndei. Makafumurwa nani? Vakaita sei ana baba vavo? Vari kufumurai? Saka muda kungodya musingafumurwa? Ndiwani wakutaura Hatina kuziva iyo. ndiwani Haya uyu. Ndiwani? Lokadia. Oh. Arikutaura kuti ndiani zviye? Yo ndiwani. Tongai. Saka mana baba vari kukufumurai vachiita sei ava? Tunanga twavotu. Saka makasangana sei muri vashanu kudaro? Boka renyu rakaumbwa sei? Bvumirai. Nai Tongai. Makabatana sei nevamwe vako vese ava mukukanganisa muri? Ndokumusha kwamai. Saka mhosva yamuri kupira vana ava ndeyekuti ana baba vavo vari kukufumurai chete. Iwe Tongai, wakaromba chii? Taura Tongai. Nyoka yangu. Magara mai. Ndine jira. Majira mairi. Kusunga mafundo matatu. Mugoti. Wakarombera chii? Goride. Kuti ribude. Zvino riri kubuda ere? Goride ndo machirangu. Pane kamukomana. Kamukomana kakaoma. Kapi? Karamba kutivhurira. Kataure nezita. Kamukomana kati kadya. Roni. Una Roni akafa? Akaita sei Roni? Akuvharirai? Saka zvapera zvakadaro. Hamuchadya vamwe. Hamire. Kadi atibotaura tese. Lokadia. Hanzi taurawo hakuna kungonyarara. Tongai ari kutaura kakauchi. Hanzi taurawo kane hama dziyo. Wakatadzira kuona wakati. Tapataurwe nyaya dzino. Wakatadzirwe? Kwazowai? Zi? Ndiwani kuri kupfeka. ivi nobata pemutauro. Oh. Kazwai? Manakidza. I'm sorry. Kazwaika?
Mama auya kare masvika manje manje. Kuri sei kunobviwa? Asvika kare. Anotitaurira. Ewe, ndiani uyu? Maya kare. Oh, mbichana. Komukuti sekeko. Ndikuna zvigona. Aiwa. Vanozvigona vakagara. Chatra. Vasunungu. Wati ndiwani kwa iwewe ndiwani? Mambo sana. Zvino vanongoseka vataura sachiti munozvigona autonga etlist atitaura zvake. Iwe ndiwani wewe? Ndiwani wewe? Iwe ndiwani uri kubvunzwa? Hey. Kana muchiti hamugoneki taurai. Ndiwani ndiwani. Hey, ndiwani iwe? Taura tinzwe. Ndiwani uri kudei? Hey, taura ndiwani iwe? Josa anaota zamataura. Saka muri kunyeberana. Josi uri kuti haana kuti zvamati aite iye ari kuti ndaita. Saka waita here Josi? Haana kuti ane mazvo. Saka pane chakanganisika. Yakatara pasi ndiani? Uyo ari kungoseka asina kutaura. Ndiye Josi. Pasita iri kuberekwa ka? Pasita iri kuberekwa uyo arapo ya. Asi iri kungoseka ka isina kutaura zita rayo. Pane yakatara pasi. Izo dziri 2 idzi hadzisi kuda asi dzinongoseka dziti munozvigona. Ndiwani na iwe? Ati? Ndiwani we? Ndiwani vanhu vada kunzwa kuti ndiwani ukudei? Wakatadzirwa chii? Uda kuripwa here wakaita sechii? Wati ndiri pano. Ndamunzwa vachidaro ka. Zita rako ndiwani we? Josi akuti. Ari pere Josi pano? Taitana Josi vaviri kai baba. Ndino mungabvunze sei zvinyaso specify because uyu ndiJosi pakuberekwa. Hadzasiriyo mani. Asi Josi kuberekwa. Aiyo, pakuberekwa ndiJosi but asi Josi arikutaura. Kasati uri kutaura. Kana amusiva? Uri Josi upi? Uri Josi upi? Naye Josi. Naye Josi batsira kana hama dzako kwavira kuti vanorara isu. Efe guruwe. Ndimi. Aiye katata tichijekeswa. Ani mazona kuti ndimuri apa. Ndimi. Zvibvunze mubvunzo ka. Gogo. Zvibvunze mubvunzo apo. Ndiwefi. Ausundisiva. Wona umerura. Ausundisiva. Ndiwewe. Unondishaya munhu. Bvunza naye. Tinozivana. Atitarisane katichitaura. Totarisana katichitaura. Nawe efi? Tauraga? Nama. Nazikulenya hapana zvamamborana nazvo tichazoita kuno. Ubi? Nazikulenya zvekutaura. Ndiwo vanozviziva.
ndivo vanoziva zvavari. Masekwa. Maumbwa. Kunyeba. Maumbwa. Gogo musati maumbwa. Zvimwe takamusangana naro zvirikuitika zvichiitika. Hanzvadzi iri mupenyu. Achibva azofa. Makanga muripo gogo. Uyo muri masi. Saka mukati maumbwa gogo munotumisira. Saka kuti tibatsirwe. Woskwata kuno kutaka kuti maumbwa vakazviona kuti maumbwa. Atadza kubatsirika. Vanotaura kuti imimi muri kuita makadai. Tobvunza kumhepo kuna sekuru kuti ifanike zvakaita senini kuti ndakaita ndoita zvokutwa here kana kuti ndakaita imimi gogo kosei mati mahumbo. Mirai sei mati mahumbo. Matauriro acha vari kuita vanhu vasikana ndio mahumbo. Kodari riri munomi. Aiwa gogo. Inzira. Apa ani mamboudzwa na sekuru kuti munenyora. Saka nyora dzinyoro bazara kunependeka totaura yakakutarisa chaizvo. Muneziya mhepo. Nama. Muneziva mhepo here gogo. Nama pakamborwara uyu anza muchakabvura. Masi zvaitaura zvakasiyana izvi hatitaiti maumbwe kana masi. Aiwa kana mira munhu ega ndikuudzei muriwo. Anazoiteiro. Umota mwe. Ndamucha azunzewa nomota. Tati vazunzewa nomota. Zvakaitika. Ukufa nje. Hapana zvinomboitika. Hapana. Pana chino. Hapana zvinomboitika. Mahumbo. Aiwa kana tichipiwa Inda chikonzero. Tamuti azunze. Wazunze here. Uzunzei. Mama. Azunze here. Uzunza chii? Kuti mukaya pana munozunza zvinhu zvokufamba. Zvofamba. Kugona zvizunzai bhurukenyu paya. Mazunze here. Mazunza mota here. Zvofamba. Hanzi wazunza here. Hanzi ndazunza. Ndazunza zvinotofamba. Bhurugwa renyu. Pane chinomboitika. Mazunza bhurugwa renyu. Gogo. Uchiona kaona kuti ndazunze. Aiwa ini ndiri mutapo wenawo ndinongobvunza mubvunzo chiti. Ndinongobvunza mubvunzo. Zunza chini? Hanzi bhurugwa. Chipfeko chemukati. Zvishoma. Dai vaita zvimwe futi. Dai vaita zvimwe futi. Kuzunza bhurugwa. Pano pamaya panonzi pano. Ndikati chipedzerana nemimi. Dai manyisi. Akutopedzerana nemi maya. Ndakuradza pano panonzi pano. Enda. Manyisa iye. Pano panonzi pano. Mahumbo aya chayazecha. Aya hanzi mazunza bhurugwa ndoti chicho. Abika mboni. Ndo chicho. Pano panonzi pano. Kuzunza bhurugwa pano? Tozunza mabhurugwa mshuya kuno. Mazunzira pasiripo. Pano panonzi pano. Ambuya kusundisira. Muchawadedza. Ambuya kurwini vamwe vakafa nevamwe vapenyu muchawadedza. Vachauya muchawadedza vese. Muchawadedza zvenyu. Vese vachauya. Ambuya tine target na 3. Mune urongwa nenguva dzenhatu. Ambuya tine target na 3. Mune urongwa nenguva dzenhatu. Ndambe apa muritaura. Wei. Fana dzodze. Maita sei? Atangwa zona zviri kuitika. Imimi. Hano wacho muta. Patiri apa ndo pamuda kutora munhu here muda kuita sei patiri apa?
tine mutumbi wedu wese. Upiko? Target ya 3. Muomenda upi? Chipo. Chipo. Vamudatwa na 3? Na 3. Saka mumutorati pano pasekuru? Pano. Masitakauraya turi pano. Mirai tione kuti muchamutora here gara enyika timbona kuuraya kwenyu ndaona kuti munomutora here nguva dzamuto nekuzinyinda kwamuri kuita intoda kuti timbokuona zvotozvine zera handimika kutora munhu kutoviga guruve amuchaidzokera makanaka zvei guruve chimbidzawo mamboko midzi ndakumbonzwa kuda kutaura munhu nguva dzenhatu apa kuti vachamutora here ararama dauchimbidza atorarama iye wada kuchimbidza tida kuziva kuti nguva yenhatu vachatora here munhu wada kuuraya nguva dzenhatu tiri tese pano tida kumona kuti munhu iye muchamuuraya nguva iyi toona kuti mune maita sei muripo muratomutora ndatanganiwa Musunguru wangu iwe ndiani wako? Alright. Mukasvika nguva dzenhatu ngatipikiranei. Mukasvika nguva dzenhatu musina kuuraya munhu iye muchandiri panei. Ndomuuraya cheche. muchari panei? Hatinatu. Sadza nguva dzenhatu muchari panei? Ndona mukundika nhasi asi rimwe Koma voti mahumbuwani. Hamuzokundika sei? Munokundika sei? Nhasi nguva dzenhatu ngapauraiwe munhu. Tikundike. Munhu ngaaurayiwe nguva dzenhatu. Sedzamataura. Mati nguva dzenhatu. Ngaitimboona mati zvamunoti hamunotaura. Vazotanganiva. Chinazi. Veguruve. Chinaizi. Mirai tione. Tinoona kuti nguva dzenhatu munhu achafa here. Akasafa. Ndenda newandinaye. Upi? Wandinaye. Zvanetsa zvaita sei? Kuti vamuinaye munomudei? Muda washomere. Muda wangani? Waunaye kupi? Waunaye kupi? Pakagara omwe. Mama yamasenake. Ikazvimba zvimba. Mbodo isina zvimba. Atanga tanwa ropa. Atanga sina ropa. Zvanje nakanwa. Muda umwe ropa ani manje? asi takamwa masi ropa asi nyama yake yange yakazvimba zvimba hainaki. Yainaka here? Nyama inaka here? Takati tikaenda nayo kumba pamwe inodyika. Ushate. Kutoda imoya hasi kuchina. Ana asiri kudya. Masura ajike. Inda. Pani kari kuti vharisa katika uraya kudhara. Kanonzani? Karikari. Kakaita sei ka? Sei kari kuvharisa? Akasikuda. Inda. Kabva kamira kudai. Asi chikonzero inda. Akasiwanika. Tokawanika. Nani futi? Chemberigira. Aswa chembera. Si. Mwana amai wao. Saka nongedzaika vari kuita zvese izvi. Imi muri vanani zve? Tongai. Tongai munomuziva? Mumwe ndiani? Tongai Mumwe ndiani? tatoti isu saka sekuru tongai hausi kusara handei perekedza mukoma wako patazosangana naye nini ka anga akuti aroda kuti dhara auye kadaiwo kana sekuru ati iwo tongai uye unoda kurambira kanza asi sekuru pane zvada kuita yokusara kwayo Mwana wake ndiye atina. Mumwe ndiani mamuta? ndiye mwana watongai wacho. Mumwe ndiani aripo? Chini ndire. Ani.
Kutaureka ndimani? Sekutaura kama mbeu mchitakuya. Mambo timataura zvinhu. Ndiyo guru wangu bataura zvo. Zviza ni mabachi tione. Yakwana ngoye. Yakwana ngoye nhatu iye. Inonzi yaye nhatu. Yaye nhatu. Pamuchati paya pamuchauraya munhu paya. Inenge yakwana. Ine yakwana. Nhatu dziya dzatokwana kuzvino. Hondo yemadzingisi. Inonzi kwamaya kunonga inonzi hondo yebisiniya. Anzi pano tipewo tii. Chi? Aiwa, mbobza yemabachi tikupe timu ngati. Tanga tapedza mahumu. Hakudachi. Vakuda svitugadzike. Zvitugadzike pani maya mau. Mira tikupe svitugadzike edu. Zai mabachi. Mabachi enyu. Zai mabachi. Tikupe svitugadzike. Zai mabachi. Svitugadzike ngaigadzire kati. Svitugadzike yako. Hai, abikwa ine mukaka che. Munoda tsvigiri yakawanda. Isa ine shuga yakawanda. Hai, yaita. Svitugadzike. Ndavakuti vamwe wadati. Hai, ine muchero. Maiwe. Yaibva. Shamari gadzira svitugadzike wakananga pani. Yatowapo Ndipa kuchera simukaidzi handi. Itaibvisa. Tikada kuteerera miri yevanhu ava hapana kwatinosvika nemahumbu aya. Bvisai mabachi. Teerera miri yavo chiri pamusoro vamwe vacho timbopa vati vakuida vachangosvika tipindewo tangani zai mabachi aya. tangaina ivavo pamusoro tangani ivavo. Zama stokonozi. Tangani ivavo. Chidi uva. Disa bachi iwo, disa bachi. Kuvhara chi? Amudzokeri. Munadzokera kuti? Munadzokera uko munodzokera. Taura ndwani. Yakumbirwa nevamwe. Bata chemberi uyamusolemere. Haina kwainoenda. Hamuna kwaunoenda kunyepa. Zora. Tambokudzai bvisai mabachi ayo mukaramba. Kameme musakotamira. Roho haina muchiroho. Hamba chera. Chigadzirira yavo kuti yavo. Ndigokwana kudzika. Hamba chera. Makapusa. Muda kudzwa natiri mimi. Makapusa. Mahumbu ayata. Kumsana ini. Wapi wapi? Nyepa. Bata yo sempre oti sai. Daura kuti Joan. Famba chera. Wakanyarara chimwe. Tanzeve. Nonzwa ko mukuru nevanhu ikoko. Bakuziya. Ndataura. Unoenda nawo. Bakuona nenyu mungati. Haiko zvinovasvika paya kunonzi uchadibvuta. Hakuna chibaba. Ita unonyepa aushinge. Chitaura chikuwa zina tuziya. Zvinguwa zina. Ndio shanda kutoka. Akanyerera. Chitaura kuwa zina. Kuwa zina. Chitaura. Sakanya kuiva. Isa makumbo. Shawani mimi kuwa zina tini. Sama kumbo. Magamba kuti. Bakuona ini. Hamna uni nini? Tatu shona davana ho. Hamna uni. Hamna uni. Tiku yako. Hamna uni. Tiku yako. Hamna uni. Ujama.
Isa kuonda bisini. Ona mazingi. Besina ita sei. Aiwa ndina. Besina yakachika. Misa kumeso angati ganza. Mahumbu ata. Mahumbu ani? Ata. Ndo vatineta pano. Jesu tupatisa. Iwe ona kama zake kwa bani. Hata mna zamne kwa bani. Songa jawi. Wewe bize bani. Mahumbu pano hatina zvatinoitwa handetioni. Ora chera. Dima ide. Dai tanga tichiona bhora zvedu. Hani kuona goridhe rewe. Ndiro goridhe rawakuiswa iro. Matareba. Njera yako rese goridhe. Tanga unoema bhizini yepare. Masoksi dai gazi. Masoksi. Yopa shapira. Kubvisa hembe kwakaipepa nekufa. Wati ngabvisa hembe hazvi. Wati jena ite seiwe. Ati mbeka timba titimbe. Makwara. Itachirwa mjaji. Unozvigona. Unozvigona. Ini hatanda topedza nini? Urikudyirwa nani? Masukuru ari kudyiwa tingodyiwa tesabi yangu wachona jena hati. Jena hata sei? Hadi udyiwa wacho. Ai makapusa. Turapo. Kuyapo. Kana mukasataura ari kudzoka futi. Taura naye mose. Taura naye mega. Jena hapo. Taura. Kana usikati taura. Kana uchida kupona wesa kuda kupona tingataura. Asipo ndiani? Pesina. Nani? Jeni. Mabasire. Mambo wasire. Mabasire. Zenga uye. Ngauye wesa. Mahumbu. Zenga uye. Mahumbu aye wasouya majazo tanga. Komazunza wani.
Mazunza. Atikuombeserwa nejeni. Makabusa. Jena hadi. Makabusa. Ya good, atoka. Unubona? Atoka. Uya pinda. Chitaura. Taura. Taura. Pana asiri kutaura uyo. Wakuramba kuti azitara kukayo. Uchataura. Uya Samari, uya. Uyachera, uya. Wakuramba kutaura. Uenda ikona yako. Taura. Ndamudza jini. Hey. Taura. Unyararisa stere. Ane naro. Waramba kutaura. Taura ndiri pazvezi. Mudedze imi ndimi munoziva Zoka asikuda taura. Asikuda taura. Edzai besina yauye ku. Chera. Uyo kuti matakachita mahumbu zokorora apa mahumbu. Ine mataura here. Zokorora ipa. Ngawati sorry. Anditi wati mahumbu. Ngawati sorry. Taura. Yeyo mahumbu yeyo. Ndakona. Papi. Ndakachena. Batauri kuti mureva, batauri zvino. Kupi. Milatauri. Makaita mese kupi. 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 Pindai vanatonganya zotaura. Taupedza tongai. Mureva waita sei? Taura. Wakaenda mese kupi. Mvamaita sei? Namureva. Pamwe yavo zvavaina kuita asi yangu yakazowedzerwa. Oh. Ko yako yakawedzerwa na Nemukadzi wangu. mukadzi wako akaitora Musha kwake. musha kwake ndoko akabva nawo. Aiwa ndi mazingisi. Zoka apa chera. Ndo mazingisi. Taura, ukunyararire chi? Wabvira kare kuti sinyira iwe. Chera. Uya. Asi yakuti nini? Atitsinyira Aichengeta kubva kure mwana uyu. Ani. Mwana uyu. Mapamba mabano.